but guys kamugenge karonzi pachijavha munombowana sei anenge aurora mukadzi ane mari chete chete bhozi kana yekuromba haidaro haisi yake mari yayo ya watanga kaiwewe kadhara kemakuhwa Chikombera musiya ataure pane nyaya yake. Baba Makaru mukuzama kunyatsoti kudii chaizvo aumanaka inini point yangu pakuti ukarora mukadzi ane bhegi baba Dobolozi amufe makati bufu mumba imomo. Mdhara iyoka unotoda muteuro wakasanganiswa neanointing oil nekuti chinyakare chiri pauri ndaona wafa uri rombe iwo ukaita zvekutamba. Vakomana imbomirai zvekutukana izvi handiti iyi nyaya iyi ndakaitarisa hangu semunhu wemweya yakada kunoti fananei asi yakasiyana hayo. Iwe mutongi gava maenzanise wemhanza taura tinzi. Baba Sibi kana mazogaraka inini hangu baba kurungai baba mama triplets AK baba Chiveru ininika handife ndakarora mukadzi ane mari hazviite izvozvo because peace of mind needed the more. Aiwa kamudhara kuroko apa wakuita kurepa chirungu manje zvinonzika peace of mind needed the most. chikuru ndechekuti takawanzwa kuti ndoda kuti kudii zimusoro bhangu chimira hako tinzweka vanoshandisa mweya mutsvene instead of brain. Asi ngenyi baba Makaru muchiri makatorara mukore uno kutumwa nemunhu akadzidza aine mari handiti zvitori nani than vamwe ana Abigero nana Silvia vanongotinetsa vasina kana something nekuti nyange akasaita mari haarege kukutonga muzukuru wane handi. Ndo rule number 1 yake iyoyo. Varume mimika ndazokubatai munonyadzisa zvisingaite ndimagodhiga echirume mimi teki kudya zvamahara ungeone shandai uku. Mudzeka mufanoyi baba Sibi kumabasa uku kauku varume vakuru ndiri kutoona vachimhanyisiwa nemunhukadzi. Kumabasa kuri uko Chikombera mudhara hungwe paseri pako uya anotumwa sei nachiyera uya pamusoro pacho bva atorohwa futi. Kwandiri mukataure mugochema but it's a big no. Mudhara kuroko chimbogara kane vanhu vane experience yekutongwa nemadzimai. Unochangamuka iwe. Mudhara iweka unotori hwai chaizvo ukatongwa hako kauchidya mula unobvei inga isusu tese tiringotongwa muZimbabwe munomu zvisina kana benefit. Ona kamudhara kuroko unongodana naye just 6 months wobva waronga zihaso rako ukaona zvabhadhara wobva wangorowa tobo wakananga straight kuna geti wako. Kumanaka zvimwe tingataure but shandai yakomana ndiri kuoneswa hangu mbaita ngocha nekumberi kuno kuda zvamahara.